kana chiparidza so handina munhu andakatadzira handitsiuri uya anoti my boss unombonorwa mai vako kana baba vako saka iko zvinhu saka ndakunamatira kuti aramba kutendeuka kai kana kuti iye asi unoda kuti gamuchira ngaafe Mwari asi useful boss munhu iyeyo nechimhasha chake kudai chigure chikamira apa titika chotanga kuti ndabva kubhorotiwa asi can you believe kuti munabva kubhorotiwa titika zvana zvidiki zvanditi zvisi zvafundisi zvanditi even mukatasa kudenga tine opposition Satan antonzi opposition muZimbabwe tinayo opposition vari kuita opposite Madungwe masatanisi inini zvangu andiri am the level commander muhondo hatibvumidzi kucomplain muri yeZimbabwe kwaziwai aiwa tadzoka zvakare tina Prophet Madungwe the heavenly commander anditika ya ndizvozvo chezvo alright prophet video ratakaita rekutanga riri raka trend yasingamboite so pano vanhu vakataurawo negative and positive comments ameno munoda kuti kudii kuna vanhu vakataura manegative uye zvakare nevakataura mapositive chazvinoita even mukatasa kudenga tine opposition Satan antonzi opposition muZimbabwe tinayo opposition saka hatishaiki opposition but opposition is Satan kuona munhu ari kuopposition yakatanga opposition haino kazhinji inobva kuna Satan noti akada kubvisa zviripo ndisatani saka anoda kubvisa zviripo ndisatani saka vanhu vese vamunoona vari kuita opposite Madungwe masatanist musatombozvinetsa kana udaona kuti munhu musatanist ndeupi kuita against Prophet Madungwe watova musatanist zvipozi indiri kusati kwaMwari saka kana uda kunetsa nini kuti watova kwaSatani saka masatanist saka musazvinetsa vesa nje Madungwe anopenga masatanist vasei vakadaro vachaenda kugehena naSatani wavo ende hativasiyi saka ndo zvatikwanisa kuvapindura kuti masatanist dai matsikama maneta nokumwa ropa revanhu mauda kutinetsana nesu isusu hatidi zvekunetsana navo nditi vana madiki stake vanofunza kuti kumwa ropa revanhu nokuti masatanist vakuda kuona kuti vanoziva manje kana kudhisa isusu kuti kazi zvavo zvekusevha darkness yavo is to save light nditi vasarwadziwa ivo vakachuza nzira dzakashata kavaite zvavo nzira idzodzo isatina basa nazvo judgment shall come to them saka zvavo zvoda kuita opposite nesu izvo ndiSatani ari kuvatuma bozi akatanga opposition akarebhela against pane zviripo saka pane zvine zviripo zvandaisa ini oda ku against kuri kuti watova Satani aiwa ko ye amakatangwa namadam boss kuti vamira nokufonera vari pa live wasina kudziva kuti zvakamira so muroda kuti kudii nayo iboy remushere alright inini zvangu andiri am the level commander muhondo hatibvumidzi kucomplain zvava nemuhondo ukatangirwa aufana kuti aiwa saka ndatangirwa ndakusarenda ndakutoti ndiuraye masoja anotrainwa kuti even ukatangirwa handiti chero even vanhu vari 10 you must defeat them usati ndiri aufani kupa excuse as the level commander ndikapa excuse kuti vakazondichita zvakazodaika handisiri the level commander ndodzingwa ofisi zvipozi level commander musoja ufana kuti dzasembira makambona mupurisa achiti kwatira mafloods anotumwa musoja haana basa yesi musoja ndopfuti but kanzi kwata mafloods kwaita nzara hakuna kwaita kana kuti hakuna chinonzi musoja haagoni handitika that's the law of the army handitika saka isusu kwatiri eni zvatasangana nazvo hatibvumidzi kucomplaina kuti dai aiwa hazvibvumidzi izvozvo whatsoever chatouya semasoja wave 2 takaendelawo zvakanaka tika although edu isusu we are not aware kuti ndo zviri kuitika but still tine chitoendela chitoza zvatikutoita saka ndo zvinodiwa chete as the level army kuti we are all prepared for every situation handitika musoja kanokagara 3 days musango hana basa nazvo musoja indiri musoja vanomuzati kana chiti ndiri musoja asi ndiri musoja wekumakacha kumabharaki ndiri musoja chaiwe zvemweya zvekuti aiwa we are prepared for any battle. Alright. Todzokera kunyaya yedu yekutanga yeye. Imi makataura muchiti muZimbabwe muno vanhu 15 million. Asi vanhu cheche muno 1 million. Vanotenda kune Prophet Madungwe atitika. Right. Toda kuti tiziwe kuti muAfrica muno makamira sei? Muno vanhu vangani? Uye zvakare vanotenda mamuri vangani? Alright, ma statistics normally asi angu. I wait to be kuti ndipiwe saka so far handina. Iye tineta ipiwa top katapiwa yeAfrica tokupa but kana isipo hatikwanisi kurelease. I speak when God speaks. Kana Mwari vasina handikwanisi kutaura saka kana isipo I don't release. Tinomirira tapiwa kati kapiwa kuti Africa ine vanhu vakati so far yakanzi 1 million Zimbabwe ndo zvatokwanisa kutaura chete then kana tisina kupiwawo isu hatidi zvokufadzana vanhu. This is not a movie kuti toda tofadza vanhu kuti saka muAfrica aiwa kana Mwari vasina kutaura hatitauri kana pasina kudii hatiti saka
hatikwanisi kupa that information until it is given to us by God. Okay, right. Kuno vamwe vaMwari vasikakwanisa hangu kutaura nemazita avo. Vakaita vamwe mavideos kandi vakaresponda that message 1 million euro. What's your message to them? Zvinoita muziva kuti vamwe vafundisika. Unoona munhu anenge ane chimhasha chakatosvika chikuku. Hatitika. Munhu iyeyo unonzwa achida. Unonzwa? Munhu iyeyo mira zvinhu. Munhu iyeyo nechimhasha chake kudai. I know. Alright. I want to explain. Yeah, it's right. Munhu anenge ane chimhasha chake. Zvavane mwana. Muziva kuti mwana akakona anoda kurova nditika. Anosvika paura kuti chibhakira kuti bati hauna chaunonzwa. Ndozvakaita zvimwe zvinhu zvine mhasha zvinofundiswa nditika. Vanhu vakadaro munoudza kuti chimbonotengai magadzirisa zvimhasha zvenyu. Mozokwanisa kutaura zvaprofiti. Haungati apa une chimhasha barefooted apa nditika. Kuita inonzi chibesoiwa apa nditika kuita zvipfuzi. Ayo kazvemanza kana ipro hazvinabasa. Aiwa. Mira tinotakatatara kuti iwewe uri kutaura zvinhu wakambomirawo sei. Vose tomatarisa kazvano kuti chigure chikamira apa nditika. Chotaka kuti ndabva kubhorotiwa. Can you believe kuti mune abva kubhorotiwa? Handitika ane zvitsvina zvake. You can't believe it. Saka pane munhu kuti even utoona nezvaari kana even kuti atova nebed apa nditika bvudzi rimwe rakatoenda. Rakaenda ari kupi munhu. Saka munhu please. Saka ndivanoona fundisi wedu achitora kuti hauna munhu kana kudenga hauna kana alright zvavana kuti inini zvavana zvimwe zvavafundisa handitopindura maybe munhu akaita sajava chete kwete kwete zvavafundisi zvese topindura munhu asikana zita asingaziva kuti nhasi kana uri mukwekwe macho ukati mukwekwe mako tikati alright vanhu famba mutauni chekwa kuzika auzikanwe but isusu tiri kuHarare kunotonetsa kusvika kuBulawayo kanditika unonzwa sezvandataura kuti zvana zvidiki unochachita but hapana nditika zvana zvidiki zvanditi hazvisi zvavafundisi zvanditi tikaenda kumesha cheko muZimbabwe vafundisi kuti isu vana Madungwe vamwe vese vasi vafundisa vanditika vanhu vari kungogadzirwa nezvemachechi zvavangonzi vanzi vafundisi vekupiko achitasanzvisatorwa naprofeti Madungwe. Saka munhu wese vamwe andingazotaura nemazita but especially pane mwana mhasha zvanga anozviziva munhu weye wandataura mufundisi chimbonotanga kugadzirisa mhasha yako iyoyo nditika wozouya kuna profeti Madungwe unachiti Madungwe ari kurasika vamwe vacho ndo vaiprofita feki futi ini ndinoprofita chokwadi but munhu apedza kuprofita feki ada kuti Madungwe toda kumutsiura handitsiuri uye anoti my boss handitika ndina one boss handitika who is God. Ini kana pane zvandaita ndinoitwa summoned in heaven and ndiri in heaven every day ndopiwa maorder nditika then vangoti Madungwe akuda hapana zvandiri kuita I'm here to preach ndosaka ndakataura paipa ndokurova mukafa handitika chemhasha ichocho muchiudze chimufundisi nda uchirova mhasha iyoyo hapana chinokudziviri. Ai munoona mhasha iyoyo zvikunzikana nyika yese hazvina basa mhasha iyo ndikamuti pa anorwadzwa bhozi haina kana bvudzi aine bvudzi pamaisviki manje nemhasha yake hazviperi muche but I was serious inini varume ndinorova handidi zvokujairiwa zvavano vanoda kundijairira varumeka handidi zvokujairiwa siyanai nei handitika handidyi kumba kwenya nauzvarwa nei ndakazvarwa namai vangu handitika I'm doing basa raMwari then ndine vanhu vari kundifonera chiti Madungwe toda kurwa naye varume inini handirwi nevanhu vasina mari handitika kana ndada kurwa ndorwana na anonzani Musk Elon Musk nditika muridzi weTwitter chichi billion yekutotanga tasanirana pasi kwete zvako uri pakuzumba wakazara mudumbu nematemba mukana nevheji chete uri kada kudzokurwa namadungu handiri unonhu akadaro ndorwa nemunhu ane mari zvoti ndikati ba chibhakera nditika tikada isu nhasi vachimborova training vanhu ndovarova kuda kuti nja hai ndinorova varume saka zvezvezve vanhu vano ndinorova fight munoziva ndikakurova fight mazino ese anosara pasi kuti saka zvandatotaura izvozvo ndinorova saka iko zvino munhu andoda kuti ndimbota naye mechi vanhu vachiona vana veZimbabwe handitika ndoda anonzi Temba akanzi Temba Magorimbo handitika ari kuAmerica izvozvi but zeZimbabwe ari kutonokombita this week handitika ndiwo munhu anoda ndimboti ndikamudhandaradza vana veZimbabwe muchiona muona kuti asi mudhara anenge anorova because ndangofonerwa nezvimwe zvivanhu zvechingoti Madungwe toda kurwa handingarwi nevanhu veshe varume handitika mechi zvavana kuti wotora Liverpool kana kuti vanhu asina woti uya utambe nechidivision 4 isikazikamana kuZimbabwe
As make sense handitika pane ma high teams anoita handitika atsvareti kana takati tinorova takurwa nevanhu vese vasina basa torwa nevanhu vane basa handitika so ndo munhu andoda kuti ndimbozo tikakwanisa kuita macontacts ndo munhu andiri kutsvaka so kana zvazobudirira muchazoona mechi yacho handiti kana takwanisa kuvacontacta tikavabata mechi yacho cheche handitika saka vese musandifonera zvenyu izvi zvindinetsa handitika kana uchida zvekurwa neni especially vamwe vese usina zita rinozikamwa unombonorova mai vako kana baba vako ukagona kuvarova ukavadhivhita mai vako wozochiuya kuno kurova mai kuchako zvokurova cheko handitika inonorova mai vako nababa vako zvokuvarova nehadzvanzi dzako kavagona ivo handitika akaona wadhivhita mai vako maybe you can defeat waini kwete zvokuti hausatomborova namai vako kana baba vako wofunza kuti ungadhivhita inini handiti saka ndo mechi yandichaita maybe kana tikasvikabuda zvikafamba zvakanaka handitika ndimboratidza vanhu because haisisi we do not talk tinoita lead by example tinotorova zvishuwa saka nokurovai mukafa handidi zvokujairirwa nevanhu vezimbabwe kana chiparidza so handina munhu andakatadzira ndiri kuzviparidzira shoko ramwari handitikati kuridziri violence but please do not be a stone or an obstacle in my life handitika pane kana mati anchiti vanhu vati vafe ndaitori serious hazvina kana basa rese vanhu ifai kana muchinetsa because you are not useful to God handitika kana usingatendi kubasa ramwari usichirwisa basa ramwari even Judas handitika Judas Iscariot chai munoziva kuti Judas Iscariot zvinobvumidzwa izvozvo bhozi vanoiti madungu hazvina matira kuti vanhu vafe bhozi ndakarova prayer ndikati mwari vese vanotivenga ngavafe vana vangabatwe necancer ndakazvitaura nzuru papeji yangu handitika handina kana basa nazvo and we are not zvinobvumidzwa ndo zvandakuda kutotaura ipapo bhozi tikadzokera into the Bible toona kuti Judas yanga igara iri mbavha akapiwa time yekuripenda handitika haana then pakazonofa Jesu akati handingasi 12 disciples pane mbavha yeprifa handitika haana kumunamatira Peter akamunamatira kuti Peter asafa handitika kuti Peter asatorwa naSatani asabatwa naSatani but Judas akamuita let go handitika even Paul pane vhesi yaanozoti kuNew Testament handitika kana munhu kamutsiura first second third akaramba musiye momuita hand over kuna Satani ndakakuudza yona Zimbabwe tendeukai kubva since 2016 nanhasi hamudi kutendeuka saka iko zvinhu saka kunamatira kuti aramba kuti kana kuti iye asinoda kuti gamuchira ngaafe mwari asi useful because since 2016 ndichingoparidzwa rubi chingoti varume mwari wati zvakati nanhasi munhu asi kunditenda ngoti madungu anopenga saka munhu is like Judas handitika it's useless to God handitika saka munhu haadeserve kurarama ngaafe zvake saka mwari handisi ndechitaura baba is the Holy Spirit mwari vanokandibata vachiti ndikutoti ifai saka takatomira kuti vanhu vafe titana basa vanhu ifai munofa munovigwa ende musaviga vanhu vakadaro handitika rasirai kubhoza muza vanhu vasiri useful to the word of God havana basa kuna mwari handitika mwari havafari chero nerufu rwemutadzi kuda kuti kuvari kutoti kochiko icho handitika bhoza vanofarira munhu afamba zvakanaka pamberi pamwari aiwa mashoko enyu taanzwa prophet mashoko enyu ekupedzera tichivhara chirongwa chinechi alright inini I'm a prophet of God ndoita basa ramwari handifadzi vanhu nditika but zvevanhu vanoda kuuya kwandiri vachidii aiwa inini zvangu handidi handiri kuchechi kwenyu hana munhu ndakamanikidza kuti handitendi handiti kana usinganditendi gara uri kumba kwako handitika ndozati vanhu this week vari kuraidha nezita rangu munhu wese ari ngotirengwe umwe adai pake umwe aprenga umwe auya nepapapa umwe anokurwa umwe chindavhi ndanzwa izvo zvingodai kungoenda pafacebook uya kukomenda unoona mwe akutotanga kutoparidza madungu ati bhozi munhu wese ari kutraya kuwana vanhu handitika bhozi but alright regai kusiyei but tese tichatevera vanhu vakadaro vese hatinovaziva one by one is the devil army commander zvandoti mashoko angu ekupedzisira aiwa tinotenda vamadungwe tichasangana zvakare pane zvimwe zvirongwa tinotendi